Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy Yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai zvakare kuchechi yedu yeChrist Embassy yatinoita paMhepo. Ndinovimba makawa nekukomborerwa zvikuru svondo radarika. Uko taiva tichinzwa shoko raMwari raitikurudzira richitiudza pamusoro peminana, gore rino reminana yatiri kugamuchira ende yatiri kurarama tiri. Iko zvino toda kuti tinamate tichitenda Mwari. Tinovimba vazhinji vedu pari zvino matova makatogamuchira minana yamakagamuchira yamuri kuti Mwari wakandiitira izvi. Toda kuti titende Mwari. Mwedzi uno ndio kuti tine tichingotenda Mwari nokuti Mwari wakatigonera, wakatiita zvikuru zvatakagamuchira. Saka toda kuti titende Mwari. Mwedzi uno mwedzi wemunana, irino gore igore reminana, saka ingori gore rokuti tine tichingogamuchira zvaMwari zvoga. Saka iko toda kuti titende Mwari nezvawakatiitira ende nezvavari kutiitira iko zvino. Katinamatei. Mwari Baba, nomuzita raIshe Jesu Kristu, tinokutendai Jehovha, tinokutendai samasimba nerudo rwenyu. Munoramba muchingotisimudzira, munoramba muchitigonera, munoramba muchitiisa kumusoro-soro, tichigamuchira minana zuva nezuva. Tinotenda nemhuri dzedu, tinotenda neshamwari dzedu, tinotenda pamusoro poupenyu hwedu isu. Zvose zvatiri kugamuchira nguva nenguva zvamuri kutiitira mukati muupenyu hwedu. Vazhinji vedu tava neminana yatakagamuchira nguva ino. Tine zvakawanda zvatakagamuchira zvatiri kutenda Mwari. Tiri kuona minana ichirarama matiri. Tiri kuona isu tichirarama muminana. Samasimba tinokutendai Jehovha. Tinokutendai nokubata kwenyu. Tinokutendai nyika yose iri kutitarisa ichiona kubudirira kwedu. Nekuti minana iri kurarama matiri. Nekuti isu tiri kurarama muminana. Samasimba tinokutendai Jehovha. Tinotenda pane zvose zvatagamuchira nguva ino. Tinotenda pane zvose zvatichagamuchira. Zvose zviri kuitika mukati muupenyu hwedu. Mungava muutano, mungava muuchenjeri, mungava mumaonero atinoita. Zvose tiri kuona munokuburidza kwenyu. Tiri kukomborerwa utano huri kutekeshera mukati muupenyu hwedu. Mungava mumari dzedu, muupfumi hwedu, zvose zvinoenderana noupenyu hwedu zviri kubudirira. Tokutendai Jehovha nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Iko zvino toda kuti tinamate nedzimwe ndimi tichitenda Mwari. Tichitenda Mwari nezvose zvavari kutiitira nezvawakatigadzira izvo zvichabuda mukati muupenyu hwedu. Toda kuti iko zvino tinamate nedzimwe ndimi. Katinamatei. Libro sonda te de cose ligaria, telemora tilapora kira mora garabahashta cose mete de cose ligar. De li zote gila broske o sheke moria te de constriga aute kila braga bastis. Makaraba sontele de boshaka mazonda. Galoze litriga te de costriga bita gabarga telega. Leito zonia te de kestriga telegara te de costriga bilo katepo crane. Te li sonde seletriga te de cose ligarari. Lada bra sheke mozonda cose la te de cote ligarari. Gali sonde cos gelora. Teremoria te de contriga te de cotriga bila groskesh. Litro zila triga te de constriga bila kotega morali. Kalo sonde galia te de costriga te de kitila garari. Libro sonde zila brosheli. Kasgoli sonde gras galigeri. Kanzelete da costria itelite de constriga biloko tele garari. Galo sonde te de kezela gra. Laraba shaka mazonda kozele te de kozele gra. Sama simba tinokutendai. Tinokutendai neminana. Lidaba sonda robo shaka mazonda kozele gra. Tinokutendai no utano. Maraba sonda raraba sheke mazonda te de kozele gra. Tinokutendai no uchenjeri. Tinokutendai ne zvose zvamakatipa kuti tirarame tiri mazviri. Tinokutendai ne zvose zvatinazo zvatiri kurarama munguva ino. Laraba sonda raba sheke mazonda. Gali sonda te de kozele triga te de kitula gare graskas. Oh mashaka mazonda te de kozele gra. Mbiri yose tinopa kwamuri Jehovha. Nekugona kwenyu kwamunoita mukati muupenyu hwedu. Nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Tinotenda muchava nesondo rakanaka. Iko zvino tisati
taimbirwa toda kuti muchateerera shoko raMwari parhapsody. Tabva parhapsody chaimbirwa, tabva mukuimbirwa chazonzwa shoko raMwari ratichaparidzirwa namufundisi. Muve nesvondo yakanaka. Tatenda. Chidzidzo chedu cherhapsody tinochipiwa namufundisi Kristo yakilome. Musoro wenyaya unoti akagadzirirwa iwe woga. 1 vakorinde 10 ndima 13 inoti hakuna miedzo wakakubata imi asi wavanhu vose, asi Mwari wakatendeka haangatenderi kuti muedzwe kupfuura pamunogona napo, asi pamwe chete nomiedzo iye uchakupaiwo nzira yokubuda nayo muve nesimba rokutsunga. Munhu anogona kugadzirirwa nhumbi dzake oga. Panenge pasina mumwe munhu ane nhumbi dzakafanana neidzi. Mumwe anogona kugadzirirwawo nhava yake oga, mumwe anogona kugadzirirwa shangu dzake oga. Izvi ndizvo zvakaitawo mamwe matambudziko. Anogona kunge akagadzirirwa iwe chete. Hapana mumwe anenge ari kusangana nematambudziko akadai. Iwe unogona kunge uri mwana waMwari, une matambudziko aunosangana nawo. Matambudziko aya anenge akagadzirirwa iwe. Anenge asina mumwe munhu waakagadzirirwa. Saka farira matambudziko aya. Anenge aita zvokupiwa kwauri. Unaapiwa kuti uakunde, unaapiwa kuti uagadzirise. Ndiko kusaka shoko raMwari richiti, farai kana muchisangana nemiedzo yakawanda-wanda. Tinoverenga mashoko aya muna Jakobho 1 ndima 2. Iwe wakarongerwa kukunda, ndiwe wakatumwa kuzogadzirisa matambudziko aya. Matambudziko anopiwa kuvanhu vanogona kuagadzirisa. Saka farira matambudziko, matambire, ronga kwaakurira wose, usanetseka nekukura kwawo. Unogona kunge uine dambudziko muupenyu hwako, haufaniri kunetseka naro. Mwari havakutyiri, vanenge vachitoda kuti urigadzirise. Ivo ndivo vakakuzvara, vanoziva kuti uri mukundi, wakatokunda ukapedza. Asi vanoda kuti udzidze shoko ravo, ndiko kuti uwane mazano eumambo. Vanoda kuti mazano aya ave iwo anoshandiswa nemweya wako, ndiko kuti ugone kumirisana nematambudziko aya, ndiko kuti asakukurira. 2 vakorinde 4 ndima 17 inotaura ichiti, nokuti kutambudzika kwedu kwakareruka kuripo chinguva chiduku, kunotiitira kubwinya kukuru kwakaisvonaka kusingaperi. Vanhu vanosangana nematambudziko akasiyana-siyana. Vamwe vanosangana nemadoko, vamwe vanosangana nemakuru. Izvi zvinenge zvichiratidza kukura kwevanhu ava. Zvinenge zvichiratidza kukura kwenzvimbo yakagadzirirwa munhu uyu naMwari. Zvekare, kukura kwedambudziko ndiko kukurawo kwemubayiro. Dambudziko rikava duku, nenyembe dzako dzinova dukuwo. Kune vanhu vakasangana nezvinhu zvakaoma. Unofanira kukurudzirwa nevanhu ava. Asi kune vamwe vanotya matambudziko. Ava vanhu vaya vakarwiswa nezvinhu, asi vakabvuma kukurirwa nazvo. Usavatevedzera vanhu vakadai. Bhaibheri rinotaura pamusoro pavo. Rinoti vanhu ava havasiwo kutevedzera. Izvi ndizvo zvatinoverenga muna Zvirevo 24 ndima 10. Dzidza kumirisana nematambudziko, makurire. Asi kuda ungafunga kuti matambudziko ako makuru. Izvi zvinotofanira kukufadza. Zvinenge zvichireva kuti uri munhu mukuru. Rutendo rwako ndirwo runokubatsira kukurira matambudziko aya. Rutendo urwu runofanira kunge rwuri mushoko raMwari. Namata mumashure mangu uchiti, ndinokutendai imi baba vakaropafadzwa. Shoko renyu rine simba. Shoko iri rinondibudisira zvandinoda. Rutendo rwangu rwawedzerwa, rwasimbiswa. Ndava kugona kutonga zvinhu zvandinosangana nazvo muupenyu. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti Mapisarema 18 ndima 2 navaFiripi 4 ndima 13.
Unodzidzira zvakanaka, unodzidzira zvakanaka, unodzidzira zvakanaka, munoita zvakanaka, unodzidzira zvakanaka, unodzidzira zvakanaka, unodzidzira zvakanaka, munoita zvakanaka. Tinokurumbidzai, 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 tinokudai Ishe, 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 tinokunamatai, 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 Hallelujah. Ndokushinga zvekare pamunabato wedu weChrist Embassy watinoita paMhepo muChishona. Hallelujah. Ndinovimba kuti matanga nesu zvakanaka.
kutanga nokunamata. So kurudzira kwatinoita nguva imwe neimwe, musangoteerera kunamata ikokoko. Toda kuti mubatane pamwe chete nesu, muchinamatawo pamwe chete nesu. Ndokuzosvika pakuverengwa kwerapsodi. Ndinovimba kuti marapsodi munoverenga zuva rimwe nerimwe. Mufanire kunosangana nerapsodi musi watinosangana pamunamato sezvizvi. Munofanira kuverenga nokudzidza rapsodi rako zuva rimwe nerimwe. Unoverenga zvose zviripo, ndima dzakataurwa ipapapo, uchivhurawo bhaibheri rako uchizviverenga. Tatanga gore dzva, saka zvidzidzisewo, zvipe mitemo mitsva yokufamba nayo, ndokuti upenyu hwako hufambire mberi. Usaramba uchingoita mhosvo dzegore rapera nedzemakore apfuura. Shanduka, wandudza upenyu hwako, wandudza ukama hwako nechikristu chako. Haleluya. Ndokuzonamata pamwe chete tichirumbidza Mwari, tichiimbira Mwari. Ndinoimba kuti nziyo dzatinoimba ipapapo zvinoimba kuti maakudziziva. Batanai nesu pose patinenge tichiita saizvozvo. Ndokuti chechi haisi ungoteerera wakagara aiwa. Wava nhengo yechechi. Pinda chechi zvakazara zvakakwana. Haleluya. Asi ndoda kutenda zvekare mutungamiriri wedu kuti Kristu yakilome vanotipa mukana iwoyo kuti tisangane pamwe chete, tichinamata Mwari, tichirumbidza Mwari, tichidzidza shoko raMwari. Takatanga kudzidza shoko rechiprofita ravakatipa regore ra2018. Takataura kuti gore ra2018 igore reminana. Haleluya. Kwanzi muchasangana nezvinhu zvamanga musingatarisiri mugore ra2018. Kwanzi muchasangana nezvinhu zvamanga musingagoni kufungidzira kana kufungira mugore ra2018. Nemakei nokuti matenga ari kupindira mukati muupenyu hwedu. Saka ndoti kwauri, matenga ari kupindira mukati muupenyu hwako, mukati memari dzako. Zvinhu zvichaitika mubhizinesi rako, hazvi zvinhu zvesimba rako chete. Kwanzi vakatotitaurira mufudzi Kristu vachitiudza shoko irorere, vakati pane zvinonzi navanhu, munhu wenyama haapfuuri apa, anenge atogona atozamurira chaizvo, ndo zvaanokwanisa kuita izvi. Haagoni kupfuura kwanza, asiwe kana wauya nokuda kwamaropafadzo aunenge unawo, unosvika uchipfuura papo uchienda. Haleluya. Saka ndo zviri gore ra2018, igore ratichaona ngirozi dzichishanda mukati muupenyu hwedu zvakanyanyisa. Ngirozi dzichishanda mumari dzedu, ngirozi dzichishanda muzvinhu zveupenyu hwedu. Saka igore rakatinakira, igore ratinoziva kuti hazvisi kuzoitwa nesimba kana nehondo. Ivo vakatotiverengera ndima iyoyo. Kwanzi hazviitwi nesimba kana nehondo, zvinoitwa nomweya wangu, ndio zvinotaura Jehovha wehondo. Saka zvinhu zvichaitika mukati muupenyu hwako hazvi zvesimba rako chete. Zvinhu zvichaitika mubhizinesi rako, mumhindu dzako, mumabasa ako, kuchikoro, kumunda kwako kwaunorima, hazvisi zvesimba rako chete. Hongu uchaisa hako simba rako, asi zvauchawana zvinodarika zvinowanikwa nesimba romunhu. Ndokuti gore reminana ikoko. Takataka kutarira maropafadzo manomwe atakanzi ndo atichafamba nawo mugore ra2018. Takatotarira maropafadzo maviri musvondo rapfuura. Takati zvinhu zvinodikanwa muupenyu hwako iwe zvichabva kudenga. Takataura zvetikati uchawana simba rinobva kudenga. Tukaitarira zvimwe zviropafadzo zviviri zviri papapo. Kwanziwo uchawana unyanzvi hunobva kudenga. Ndo zvichaitika mugore rineri. Uchawana unyanzvi, njere dzokugona kuita zvinhu, simba rokugona kuita zvinhu, unyanzvi hunopiwa naMwari, unyanzvi hunobva kudenga, ndo hwauchawana mugore rino ra2018. Ndakaiti mutaridzai, pano murume wakambosangana nezvinhu zvakaita saizvozvi mubhaibheri. Sei tichitarira mubhaibheri kudai, kuda kuti mungoziva kuti zvinhu zvatiri kuimbiswa izvi mugore ra2018 hatisisi tiri kutanga nazvo. Mwari vakatombosizviita kuna vamwe. Saka izvo zvinokurudziro rwunokubatsirai kutenda. Ngatitarire kuna Exodo ye31 chete. Toerenga kubva pandima yokutanga. Zvino Jehovha wakataura naMozisi akati, tarira, ndadana Bhezareri mwanakomana waUri, mwanakomana waHuri, worudzi rwaJudha nezita rake. Ndakamuzadza nomweya waMwari, nouchenjeri, nokunzwisisa,
nokuziva kwose nokugona marudzi ose amabasa. Kwaye waigona marudzi ose amabasa kuti afunge mano oumhizha. Haleluya! Zvinoshamisa izvi. Regai ndiverenge zvakare. Kwaye ndakamuzadza iye Bhezareri waiyeyu. Kwaye ndakamuzadza nomweya waMwari, nouchenjeri, nokunzwisisa, nokuziva kwose, nokugona marudzi ose amabasa, kuti afunge mazano oumhizha, nokubata nendarama nesirivheri nendarira, nokuveza mabwe anoiswa mukati metembere umu metabhenakeri, nokuveza matanda, nokugona marudzi ose amabasa. Haleluya! Bhezareri ndozvakasangana nazvo. Munhu wakapiwa unyanzvi noumhare naMwari hwokugona kuita zvinhu. Kwaye wakapiwa unyanzvi noumhare hwakamugonesa kuita mabasa ose okuveza, okugadzira simbi, okuita zvipi, okugona kuita mabasa ose. Mwari vakamupa izvozvo. Mwari vaida kuti tabhenakeri yavo ivakwe. Vanga vari murenje, Mwari vaida kuti tabhenakeri yavo ivakwe. Hapana wanga akadzidzira basa rokuvaka tabhenakeri, asi yaifanira kuvakwa. Vakati aiwazve, handichazvinetsi kuti vanhu vandinavo pano havana kudzidzira mabasa ava. Ndaakuvadzidzisa ini, ndaakuvagonesa ini, ndaakupindira ndomene. Mwari kwai mugore ra2018 vane zvinhu zvavanoda kuti zviitwe. Havasi kuzomirira kuti muzvidzidzire mega, mugozoti kana mazopedzawo zvidzidzo zvacho mazokunda, mazova nyanzvi pazviri, mozoita henyu nenguva yenyu yamunodira. Aiwa, vari kupindira vomene, votoisa unyanzvi hwacho mauri. Saka tarisira unyanzvi hunobva kuna Mwari mugore ra2018. Haleluya! Chiropafadzo chinova chechina, kwanzi uchawana njere dzinobva kudenga. Haleluya! Uchawana njere dzinobva kudenga. Uchagona kunzwisisa zvinhu. Mwari vachakubatsira kunzwisisa zvinhu, kuona zvinhu. Njere kunzwisisa zvinhu, kuona zvinhu zvisingaonekwi navamwe vanhu. Denga richakubetsera kuita izvozvo. Mwari vachakubetsera kuita izvozvo. Haleluya! Regai ndii, pane mienzaniso miviri yandoda kuti tione ipapo. Wokutanga ndowaSoromoni. Soromoni paakavingwa namadzimai maviri aikanga achiitirana nharo pamusoro pomwana wakanga asara. Mwana afa, mukadzi akanga auraya mwana womumwe ndokutora mwana wake uya ndokumuita wake. Haleluya! Saka madzimai anga akunetsana pamusoro pomwana mumwe chete yeye. 1 Madzimambo yetatu, bhuku rokutanga ramadzimambo retatu, ndima ye13. Kudaiyo regai ndingokutaurira nyaya yacho nokuti yakareba. Inotanga pandima ye13 kusvika pandima ye27. Kwanzi madzimai akanetsana nobva ouya akuda kutongerwa nyaya yavo naSoromoni. Soromoni ndokunzwisisa zvanga zviri kuitika. Akashandisa, ane njere dzaakashandisa kuona dambudziko ranga riri kuitika pakati pamadzimai aya. Nemhaka yaizvozvo akati zvakanaka, imi mai munoti mwana ndowenyu, imi mai munoti mwana ndowenyu, chindipai sano ndigore mwana napakati, nditi uyu otora chimwe chibandi, uyu otora chimwe chibandi, moenda kuda shungu dzenyu dzokuva nomwana dzingapera. Asi vaya mai vakanga vaba mwana vakakasira kuti dapurai tigurirani zviringane, tisaramba tichiendesana nokuitira nharo kudai. Asi mai vomwana chaivo vakati aiwa, handingaoni mwana wangu achiurawa. Zvikanzi aiwa, ngaatore hake mwana wacho ngaaende naye. Vakarwadziwa kuti handingaoni mwana wangu achitemwa nesano, mwana wandakazvara hazvigoni. Nokuda kwaizvo Soromoni wakabva atoziva kuti ava ndo vanga vari mai vomwana. Injere dzakabva kuna Mwari. Dzanga dzisiri njere mazuva akatodzitaura dzongoita sokuti injere dzamazuva ose. Asi Bhaibheri rinotitaurira kuti mushure mokunge Soromoni aita saizvozvo, rudzi rwose, nyika yose yeIsraeri yakatanga kumutya, yakatanga kumuremekedza, nokuti vakaona kuti uyu wanga ari munhu wakapiwa njere naMwari. Wanga ari munhu waigona kuona zvinhu zvaisaonekwa navamwe vanhu. Hapana wakanga aona zvinhu nenzira iyoyo, asi Soromoni wakagona kuona zvinhu nenzira iyoyo. Wanga apiwa njere nemeso anoona zvakadzama zvisingaonekwi navamwe vanhu. Kwai ndo zviri kuitika kwauri mugore rino ra2018. Uchawana njere dzinobva kuna Mwari. Regai muenzaniso wandoda kupai zvekare uri muna Mabasa ye14
mabasa egumi nena kudarika ndikuerengere iyoyo. Mabasa egumi nana tinosangana naPauro ipapa. Pauro wanga ari kuparidza ari kuristira. Ari kuristira kudaro kwanzi zvinoparistira paigara mumwe murume indima yeserei. Paigara mumwe murume wakanga asina simba patsoka dzake, chirema kubva padumbu ramai vake, asina kutombofamba. Iye wakanzwa Pauro achitaura, zvine iye wakati achimutarisisa. Pauro wakati achitarisisa chirema chiya, akaona kuti unokutenda kuti agoponeswa. Akati nenzwi guru, mira kwazvo netsoka dzako. Iye akavhazuka akafamba. Kwai Pauro wakatarira chirema chiya, akachitarira akaona kuti chirema ichi chine rutendo rwokuti chiporeswe. Wakaona sei? Wakagona kuona zvinhu zvasingagoni kuonekwa navanhu. Wakazviona, wakaona zvinhu zviri mukatikati, zviri pakadzika. Kwanga dzanga dziri njere dzanga dzapiwa kwaari naMwari. Kwanga kuri kugona kuona kwanga kwapiwa kwaari naMwari. Kwai ndozviri kuitika kwauri mugore ra2018. Igore rauchaona njere dzinobva kuna Mwari. Uchaona zvinhu zvisingaonekwi navanhu nenyama. Uchanzwisisa zvinhu zvisinganzwisiswi navanhu vese vese. Nokuti Mwari vari kupindira mukati meupenyu hwako, vari kubetsera. Nemhaka yemaropafadzo yaya uchararama upenyu hwako uchingoona minana yega yega. Uchingoona minana nokuti unenge uchiona zvinhu zvisingaonekwi navamwe vanhu. Haleluya. Unenge uchiona zvinhu zvisingaonekwi navamwe vanhu. Unenge une unyanzvi hunobva kudenga. Unenge une njere dzinobva kudenga. Saka zvinhu zvaunoita zvinhu zvinobva kudenga. Pawabata iwe hapana anogona kukwikwidza. Hapana anogona kuita makwikwi newe. Haleluya. Zvaunoita iwe zvinhu zvinoti kana vanhu vakatarira vanofunga kuti zvaitwa naMwari pachavo. Zvinhu zvauchaita mugore rino, kubasa kwako, kuchikoro kwako, mumabhizinesi mako, mukurima kwako nezvese, zvichange zviri zvinhu zvinoita sokuti zvaitwa naMwari pachavo. Bhaibheri rinotariswa pamusoro tinozwa pamusoro paIsaka. Haleluya. Namadzibaba ake. Bhaibheri rinotaura pamusoro paIsaka kunyanyisa. Kwanzi wakarima mugore renzara, vamwe vese vakasendeka mapadza. Iye wakarima pasina mvura inonaya, akakohwa zvakapetwa kakawanda. Haleluya. Nemhakei wakapiwa njere naMwari, wakapiwa umhare nounyanzvi naMwari. Mwari pachavo ndo vakamuitisa zvinhu izvozvo. Kana akanga akangotarira mamiriro kunze aisagona kuita izvozvo. Asi wakaona njere dzaibva kuna Mwari, wakaoneswa zvinhu zvaisagona kuonekwa navanhu nenyama. Ndo zviri kuitika kwauri mugore rino. Haleluya. Saka regai tikuenderera mberi zvakare musvondo rinouya. Tikuenderera mberi zvakare tichitarira maropafadzo iwaya. Saka regai tinamata iko zvino ndichikuropafadza patinenge tichivhara. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndinokutendai nokuda kwamaropafadzo egore rino. Ndinokutendai nokuda kwamaropafadzo iwayo. Ndinokutendai nokuda kwezvamuri kuita patiri. Mapindira mukati meupenyu hwedu. Muri kupindira mukati meupenyu hwedu. Tichaona zvinhu zvisakamboonekwa. Tichaita zvinhu zvisakamboonekwa. Ndonyengeterera mumwe nomumwe wapinda munamato uno nezita raJesu Kristu. Nokuti anzwa mashoko aya, upenyu hwake hwatoshanduka zvachose. Gwara roupenyu hwake ratoshanduka zvachose. Zvinhu zvatoshanduka zvachose mukati meupenyu hwake nezita raJesu Kristu. Achashanda nounyanzvi hunobva kudenga, noumhare hunobva kudenga. Achashanda nenjere dzinobva kudenga muzita raJesu Kristu. Ndinokutendai ndokukurumbidzai. Satani wakakurirwa mukati meupenyu hwake muzita raJesu. Ndinopa mbiri kwamuri Baba, ndinopa kudzo kwamuri Jesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Muchava nesvondo rakanaka. Svondo reminana, svondo ramuchaona maropafadzo atiri kutaura, atakavimbiswa nechiprofita mugore rino. Haleluya. Amen. Imba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu.
ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Mufudzi Chris vakatizivisa kuti gore rino igore reminana. Mumwedzi uno wandira tichange tiri kudzidza pamusoro pechiprofita ichi, saka musadarikwe neminamato yatiri kuita mumwedzi uno. Shoko rechiprofita chegore ra2018 iri rava kuwanikwa padura redzidziso dzamufudzi Chris. Dura iri rinozikanwa nezita rekuti Pastor Chris Digital Library. Rinowanikwa painternet papcdl.co. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zverhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaiwo mufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu, masikati nemanheru. Tinokurudzira kuti vaya vanga vasara nezvidzidzo zvishoma mupedzise muwane zvitupa zvenyu. Mava kugona kuwana Rhapsody pa SMS kunyangwe musiri pa WhatsApp. Panhare dzeEconet rovai *205# mosarudza Daily Devotionals. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Ibvai masarudza kuwana Rhapsody renyu pasvondo kana pamwedzi wose kuti musafanire kurangarira kurikumbira zuva rimwe nerimwe. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa YouTube panoti Shona Online Church nepa www.ce-shonachurch.org. Ivai negore idzva rakanaka nesvondo rakanaka.